Tichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani sekuzwa kwamunozviita manews updates panapa tinonoka mabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo remascammers ayo ari kuya kuma-inbox evanhu vachishandisa zita rekuti Sewik neuchivhayo kana kuti ivo vakapiwa mari naSewik neuchivhayo kuti ndikupe link ndipe mari ndikwanise kukusvitsa kuna Sewik neuchivhayo. Zvisinei, ndoda kukuisirai vidhio reumwe wachona akabirwawo achishandisirwa way yekuti isusu tokupa lingi yekuti usvike kuna Sewik neuchivhayo kana kuti ndini Wik neuchivhayo obva kwatumira munhu yoyo mari obva akuskama mari yese. So ndakuisirai vidhio reumwe womukadzi akabirwa achishandisirwa way iyoyo. Wapedza kuona usaskipe this video nekuti ndine update rababa vemwana wekurumwa nembwa kusvika mukufa nePitbull kusvika mukufa. Ndanimbone first video. Varampachi namba dzangu obva nditaudza saka ndinanabvora nazongoita follow up yekuti andibatsire. Namba dzacho munadzo? Ndinadzo dzese. Zoti tumwe musi zvikanzi ndoda kupai mari yandoda kukupai asi ndoda kubatsirai andimazvona ndobva ndangoti it's okay. Saka ndopakazonditi saka ndopamba ndati obva azonditi handisi kukwanisa kubatsira kana musina kundipa $100 anditi muite zvekuinvest kana mandipa $100 ndinozokupai hanzi ndokuwedzera ichi mari shekera ukadzimwe namba dzacho mamuchiti dzakawanda nditi ndakatota 3 months kubva January ndichigara kumasowe ndasisombori pano vanangu vese vari kungodona nanhasi uno havasati problem yasati yapera handimazvona. Saka ini nose munhu anga ipata dambudziko akabva angonditi ndoda kukuisirai mari yabatsirike but chitangai maisa $100 ndozokupai $10,000 ndati ina izvozvi zvika vanangu vatorwarawo handikwanisi kuita izvozvo. Saka ndopanakazoti mwana wachotanga ati ndakamboona paine profile pic handimazvona iyo yanga ndakatopfeka iro dress rabuda pauye dadaro ndobva ndati obva nditi but kuti ndizokubatsirai munogona kuzonditenda here handiti ndikati zvekuti manditenda imwe mandibatsira because ndiri musituation yekuti I'm need of money. Ndinofunga wazvionera first video, ndofunga wazvionera first update. Hauna kubvira waitambwawo here iri kuitwa sevamwe, iri kutambwa vamwe, havana kupfura nekwako here, havana kurima mumunda mako here. Comment section ndeyedu. Next update ividhio iro rababa vemwana wekurumwa nembwa. Vadikani vamwe ndo vaiti maPitbull ngaabhanwe zvawo muZimbabwe kana iwo akuuraya vanhu achiita seshumba. Nekuti embwa inonzi Pitbull yakakura inogona kutongoruma futi muridzi nekuti haiterere, dzizhinji hadziterere. Vadikani da kusiya muchiona vidhio rababa ava zvinorwadza, zvinoshungurudza, zvinodzimba mwoyo yedu, zvashungurudza vana veZimbabwe, zvarwadza vana veZimbabwe kuti imbwa dzakuuraya vanhu dzagove shumba here. Toponera kupi kana maPitbull achona akuruma vanhu? Ndatone this video inisaHadzirare ndafunga kukutizai. Much love. Inini ndiri kuZambia ndakatambira foni yekuti mukomana uyu ashaika. Zvino ndakati kushaika nei munhu aisarwara. Zvino inini ndakabvunza kuzonzi asamira ashaika arumwa nembwa. Sei arumwa nembwa? Zonzi arumwa nembwa dzepa next door. Imbwa dzakaita sei? Ndo pakanzi pakataurwa mazita embwa. Ndikati dzinochengetwa sei? Handitoziva kuti vanochengeta dzimbwa idzi vanoita mudhuri wakareba. Zvino pane mudhuri wakadai so pochengetwa imba dzakadaro zvinofamba sei? Saka inini ndakagumirwa ndikapererwa ndikati zvine zvisingadi kudaro. Ndinoziva kuti vanochengeta dzimbwa idzi vanoisa guma rakakura. Zvino guma rakadai so saka munhu andiitira utsiye pamwana wangu. Saka inini ndava ndangopererwa sekuti ndo first born wangu. Ndo first born. Saka firi yacho yaita inini yandirwadza. Sota afa achidzurwa kudyiwa. Saka zviri kureva kuti munhu imbwa dzake aisadzifidha. Saka
mwana wangu ndo aita nyama manje. Saka handina hangu zvekutaura, ndiri kutochema asi ndiri kuzvisa hangu kuna Mwari kuti Mwari ndiye anoziva. Ndaagashire mwana wangu mune zvakanaka, apa asina mhosva, asina kukanganisira munhu. Zvekuti ngadai akapinda mudhuru taiti handizvo. Zvino imbwa dzemunhu dzakamuteya dzikamudya. Saka handozvisa hangu kuna Mwari. Ndozvonda